tikasvika tikaona sekuru wangu vakarara mukati meropa rakawandisisa. Ini mudhangu afa nhasi. Ini ndikumbiro forensic. Muende azvirwira ega vanhu ivavo vaswera vatobatwa sivari vabatwa. It's not easy kuti munhu unongofa watomubva kutandana nevanhu short 3 hours later you're gone. Nogona kunge zvine chekuita nemukati memba yavo. Hai, ndinongoti baba ka zorirai murugai, ngatisira ronda risingaperi. Yes, tichiti kuswera mhuri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHood Trains apo patiri kupa nyaya dzinenge dzichipisa around Zimbabwe naika. Saka nhasi uno tiri kuruwa kunonzi kwaMutangadura uko kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza chichinzwisa tsitsi at the same time. A business owner vanonzi Mr. Mutangadura vaingwa pakati peusiku vakapfurwa nevanhu vavasingazive kuti vanga vabva kupi. Right, vatauriri vari kutaura vachiti pauya marobhers aya havana chavatora mukupfura kwavaita uku, vangovapfura vachingovhura dho vangovapfura ndokubva vatiza. Zvinhu zvinorwadza izvi hama. Veukama vataurawo zvakare kuti pazosvika ZRP vaona across the road parodhi inonanga Mutangadura resort paine pfuti yange iripo, zvichireva zvekuti ndopfuti yashandiswa nemarobhers aya kupfura paMutangadura. Zvinhu zvinorwadza zvama. So I would love you to watch local residents veukama vachitaura kuti chiitiko chinorwadza ichi chafamba sei. Watch this. Chinhu chiri kutinetsa ndechekuti vauraya munhu vakasawana here chavatora vakabuda nacho. Hatisi kuona vapakunzi vanzi mari havana mbowana mari ko zvino munhu vamuurayire chi. So dambudziko rapo nderekuti this man anga achisimudza mhuri yakawanda iri kuraramira muno, yakawandisa vegokwe vehwedza kumusha kwakwe vamwe vakatenderedza nharaunda ineyi. Saka imhuri zhinji yatotanga kupinda dambudziko as we are talking right now. Munhu anga achisocializa nevanhu. So izvezvi takutoti dai takaziva itungamiri dai vakanga vasingabude pachena here kuti vasazikanwe because vaiti kutaura kuti ningitora chakaticho zvakamira sei. Nezuro ndakapedzisira kutaura navo inini vachitoti amandedza ndichekerei mbudzi iende kuyadi. Ndobva ndaicheka into cages samatrays kwakwire panobva ndaisa. Munoshanda mubuchari? Yeah, exactly. Okay. And inini hangu ndiri kuprocessing vanga ndiuno ndasvika kubuchari ndobva vadi vandituma oda iyoyo kwakuchitora mukomana nekamuzukuru kavo kwavasikanziso chipai boys idzi vaende nenyama yembudzi kumba. Handida kuziva kuti ndokutopedzisira kuonana kutaura tese pese apa manheru vanga vagunwa zvavo tichingoona kuti bosi varimo nevamwe vavo muopen bar. So we are very sad about it. Hatizivi kuti izvo life yedu ichamira sei, tichabatana tikakunda here kuti tisimudze kambani iyoyi. Saka takatarisa vashandi vari panapa patiri panonzi papi pana patiri panapa? Iyi Mutangazi haidhauti ine abatoa iri pazasapa. Alright, pane vashandi vangani? Tinotarisira vanhu vanosvika kuma 30 vashandi, asi vashandi chita panapa pabranch repanapa pane madepartments, pane processing, pane mabuchari, kozouya rewholesale rekuzasuku, abato, restaurant, mabar, is 3 bars dziri panapa. Wow. Exactly. Kozouya farming iri kuitwa kune mwai, mbudzi, mombe, chichi negardening. Zvose zvazviitwa panapa. Saka handizivi kuti zvinorwadza. So vatauriri vari kuti vapfurwa pai chaipo chaipo? Padumbu. Mvura yapinda nepadumbu. Isi ndasosara ndosvikawo munhu atotakurwa atoenda
kuchipatara in fact havanatombosvika vachiri mupenyu. Shame. Exactly. Zvinorwadza hama. So tingati kune mbavha dzakadai dzodzoswa here lese kubatwa dzichabatwa totozviziva. Right. Dzodzoswa here back in the community vongoita maitiro avaita. Vanhu vakadai ava handizivi kuti vanoda kugarwa navo nemutoo upi. Havafanirwi kugara mucommunity mune vanhu nekuti inharadada dzevanhu mhondi dzisinganakana vanhu kupfigirwa mune jurahoro rakasimba rekuti havafa vakabuda futi havasi vanhu vanotikodzera. Handizivi hangu kuti sei pasina mutemo wekuuraya vanhu vakadaro kuti iye muurayiwo. Pari zvino izvi handizivi kuti dai muende azvirwira ega vanhu ivavo vaswera vatobatwa zuva rivirera vavabatwa. Saka nemanzwiro amaita pane here kurwisana kwaitika pakati pemhundi idzi mbavha idzi navamutangadura zvekuti vabva vavavhura? Kurwisana handina kukuona nekuti matauriro aita Gadhe patamutora ati iyeye ndaona vanhu vachipinda storeroom iri kumba ikoko kwakumva vamubata vamusunga maoko netambo yebhutsu. So bhutsu yake wando yange yasara netambo kwakuzopanya dhoo mabhutsu tsaya yanzi anga ari 7 mva apinda mumba vapinda naGadhe zvese zvichinzi mwana wacho azonzi kamukomana kadiki kanzi handi unotiratidza kunana mudhara here nekuti vanga vasingazivi kubedroom nobva azoratidza futi azotiratidza pane sefa yanobva vanoipwanya nobva vaona musina chinhu zvikunzi maa musina chinhu. Saka handichazivi kuti chatanga nechipi kupfurwa kwemunhu nekuenda kusefa pazvinhu zviviri izvozvo kuda vazonopwanya uko vatouraya munhu. Tichiri kutsvaka tiri kuinvestigata kuti zvafamba 1-1 asi tikunzwa kuti pfuti yatowanikwa iri kumhiri kweroad Dunstan Road kwawanikwa pfuti 1 ikoko. Zvichireva kuti mushure mechiitiko ichi vapfuura vamutangadura vabva varasa pfuti yavashandisa pachiitiko ichi. Ndizvo zvakureva. Alright, so azowana pfuti ndiani? Ndichiri kutoda kunzwisisawo kuti pfuti mapurisa angachiita tsvagiridzo. Mapurisa ndo awana pfuti? Kune vanhu vaende ikoko kune mapurisa ndobva vanoona pfutiyo kuti ndiye rudzi rwupi. Saka takutotangira ipapo. Zvinorwadza. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ingadai yakateerera panguva ino angava apiti titarisa nyaya dzemarobharis nekuurayiwa kwevanhu zvakadai. Ngatingwarirei matsotsi auya arura munyika munomu. Handizive kuti chikonzero chemadrugs here anipa vanhu chivindi chekuti usakoshese upenyu hwemunhu wongo tine mbumburu pa nguva munhu diki munhu aenda navawo dai zvaibvira vanhu vane hunhu hwakadaro vanhu vasatye kudura kwese kuti pakati tirikugara nembavha ngaitaura nekuti izvo mangwana ndiwo unosangana nazvo kana kuti hama yako unosanganawo nedambudziko rakadaro. Hatidi kugara nevanhu vakafanana nevavo mucommunity. Iko zvinezvi is a businessman auraya nevamwe vase vanga vachingozviitirwa mabasa muno munzvimbo. Pekutangira chaipo pasati pasikana kuti vanhu votangira papi. Inono vanhu vangu vanopisa ini mudhangu afa nhasi. Saka inini ndikumbiro forensic tinachidini ndiri muzukuru wamutangadura vanova vatisiya panguva zvaitika ndafonerwa na 24 minutes past 12 muchinzi kumba kwapinda matsotsi ndichibva ndamhanya ndikasvika ndikaona sekuru vangu vakarara mukati meropa rakawandisisa ndichibva ndavatakura nemwana womukomana asi vanga vachiri kufema time atasvika ipapo but vatakura bva ndaenda kuchipatara. Tichisvika kuchipatara tatosvika chiremba achibva ati mauya nemunhu akatodi atofa kudhara. Saka ndomaitikira zvaita iwayo. Zvinorwadza. So takatarisa tabvunzwa zvakare chinzi pane mamwe marobhari cases akatomboitika pano before. Vakasana kuti mhuri yeZimbabwe zvingava zvipi zvakamboitika mumashure tisati tasangana nechiitiko chakadai.
Ya chokwadi pane imwe kesi yakamboitika kumashure uko vakomana vakatombouya vakapinda mumba mamudhara asi vakakwanisa kuvarwisa vakakura vakati vatorera pfuti yavanga vainayo vachibva vatiza vachibva vaenda. Zvinorwadza chokwadi. So takatarisa mbavha idzi pane zvadzatura here kana kuti dzakupfuura? Chavatora hapana, vangopfuura vachibva vaenda. Pamwe nekuti vashaya mari yavanga vachida here vachibva vangopfuura munhu vachibva vaenda, hapana chatora. Zvinorwadza mashoko zvakare ari kutaura kuti vamutangatura vaziya mbavha dzavo idzi. Mushure mekunge vataura kuti ndakuziva, pane nemashoko amabvunzo akada kurerekera kune chokwadi. Iwe mashoko andisandanzwa mashoko iwayo kuti vati kune ndakuzivai, iwayo andisandanzwa zvangu. Semunhu andichimbomhanya nenyedzo kumhanya kunana nyaradzo chichichi andisandanyatsogara pasi nevanga varipo vacho kuti vanditsanangure kuti vane zvavanzwa here zvichitaurwa namudhara achimaererano nekuziva kwaita vanhu vacho vauya kuzovarwisa vacho. Zvinorwadza chokwadi. So tingati chirwodzi kazhinji matsotsi pakapera 4 manje vanogona kudzoka zvakare voskuita kudai. Saka tingaite sei, awareness yatingape kumarokorizi ingava ipi kuti zviitiko zvakadai zvisaramba zvichiitika? Patakuda kuti tikurudzire vanhu kutowedzera security sekuti vanhu vanouya usiku takarara saka pakutoda security tight ndofunga ndomafungira ndinoita wenini nekuti vanhu vanouya usiku dai vachiuya masikati taigona kubatsirana nevamwe vanenge saka pakutoda tight security nekuti vanhu vanofamba usiku. Tichitariswa gadhi matsanangurira aita munhu here anoshanda aine futi pakasvika vanhu vakaita seivavava anokwanisa kunyira sinzana pfuti anga asina wanga asina. Saka manzwiro amai kuti gadhi pasvika matsotsa atsanangurira achiti zvaifamba sei chiitika? Asvika achibva ati vamusvikira paanga ari vakamubata vakamusunga vakapinda naye mumba vachimuchitiratidze pamutangadura vacho ndo zvaitika. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ingadai yakateerera panguva iyo anga apitasira kutora makesisi akadai so ekuropa kwemaprominent business persons ati one day mungati chivapa chenjedzo chisasa chiitiko chaitika ichi? Chenjedzo yandoda kungovapa ndeyekuti ngavaite tight security nekuti nyika yedu yashata, ma-armed robbery awandisa ende vari kuuraya vanhu. Kana vakusvikirai vaine zvavari kuda vapei, musaresist, vapei zvavari kuda vaende musive muri vapenyu. Mutangadura munini wababa wangu zvangoitika tisina kutarisira serufu rwega rwega, kasi maitikiro acho ndo anyanya kutirwadza. It's not easy kuti munhu unongofa watomubva kutandana nevanhu short 3 hours later you're gone. So I think that's what the stay nekuti kupfurwa nepfuta chinhu chimwe. Tinotarisira kuti vanhu vanenge vabatwa saizvozvi kana sezvaitika zvinoti tine shuwiro yekuti dai vabatwa and vabatwawo vashandiswe as an example kuti aizvazviitwi izvi because kutaurwa maita kuti munhu auraya munhu ozonzi apuwa bail achinge anetsa kubata zvinonguva asi zvinorwadza. Saka tinodaira kuti mutemo uchatibetsera vaita izvi zvavaita vaito bring to justice, mutemo uite semutemo. Isu semhuri hazvina doubt tarasikirwa nemunhu anga ari visionary thinker vaironga zvese zvamunoona izvo kuti zita rizopfumbira. Baba vedu akaita zvakawanda kuti zita ritekeshere. Tinotarisirawo kuti munhu wese, I'm sure society yedu yemuruwa vanopfuura muri kutaura vese, people are going to feel different. He was a businessman, anga anoita zvinorova, and definitely semhuri tarasikirwa. He was a family to every member and across board. Ndofunga mukazoona panapa handifungi kuti kune munhu kwamutangadura anenge asingasviki panapa because vaibata nemunhu wese, paitika nhamo ipi, muchato, funeral, he was known to be helping hand kwamutangadura. Vanga vane mhuri yakakura
Chokwadi, unfortunately, he lost his first wife many years ago, maybe almost 20 years ago. And he went on to get married again. Yeah, about almost 20. And Sakamuri, Pachingita Mulia, Fakanaka, Memo. I chose the Tadza on the Anagataza. Kushandisa mukana ngapo. But hapana mwana wana ngabude akasimu kashiti andina kuitirwa zvaenderesa mberi nababa. Vaibetsera kana nherera muarea, vaibetsera kana vana vaishota maschool fees kana St. Vincent apo. I'm sure he even made Masano Pupura. I think he was a generous man. He was a very hardworking man and maybe those are now. Inini muchakabvu ndakatorwa ndafunga ndisiri mwana mudiki. I think ndine 19 years ndatanga kuvashandira kusvika up to now. Ndashanda rikachengeta mhuri siya ndinayo ndachengetwa nababa Mutangadura. But ndakafonerwa zvuma hafu 11 ndatorara ndatopedza basa. Panzi Emilia baba akuchina ndikati koenda vasvika nzanzi baba vavingwa nemamudhirobhari vapfurwa nepfuti. Sikaina ndakuzvitora serious ndatozogutikana nhasi makuseni ndichiona vanhu vachingoenda zvichinzi baba akuchina. So far ndane 18 years ndichivashandira. Ndanda kutongobatwa semwana wavo nekuti chese chinenge chichitongodyiwa ipapo ndechongodzibika ita so saka vaitongondibata semwana wavo. Ndandatongogarawo ndichitongoti ndatongowo mwana wavo but zveizvezvi hatichazivi kwatakuenda saka takutongoti babaka dai wawanawo munhu anokwanisa kubata basa ravo semabatiro avaingoita anoonawo nezveizvo zvaramba zvichingoenderera mberi zita rekuti Mutangadura risadzima. Munyika yashata hatichatonyatsoziva kuti toita sei kuti zvinhu zvachona zvinake tisasangana nemaproblems akadai. So tatogumirwa hatichazivi kwatiri kutomboenda kana vanhu vakadaro kandotonasa kuti kana munhu abatwa nemhosva yakafanana neiyi kutongopudza kutori nane nekuti ukada kuti ngaibhadharirwe bheu tichangodzoka ari kupara futi mhosva dzakafanana neidzodzo saka munyika tiri kutopera nemamudhirobhari. Ndinongoti babaka zorirai murugai ngatisira ronda risingaperi. Inini ndiri kunoko ndinoita zveentertainment ndobasa rangu ndinozikana ndine mukurumbira wakati nyanyei kuburikidza nekuzivana futi navamutangadira vose vaiita zvekare zveentertainment. So munhu watakashandidzana naye nguva yakareba zvekuti pane zvinhu zvakawanda zvaiitira community zvakawanda. Ndinogona kumenshina zvimwe zvacho. Vamutangadura vane vana about 50 vari paSt. Vincent vanga vachibhadharira school fees. Vamutangadura vane mablocks emuzvikoro anga vari kutovaka as we speak. Vamutangadura vane chembere dzaiuya kuzotora magrosari kupera kumwedzi vachichengeta kuratidza munhu anga ane mwoyo wakaita wakanaka. So as a community yeruwa tarasikirwa singaiti ende tiri kuwadziwa nekamufiro kacho kekuti munhu akatombenge masikati akatogwinya achitotaura nyaya achitodii tisingazivi kuti kuma 11 Vamutangadura vari kutisiya. Right, pakutaurwa zvaitwa nevanga varipo vari kutsanangura kuti vanhu ava vakapinda nekuseri kwemba vakajamba jura vakapinda nekuseri kwemba vari about 7 havana kumbodhimanda kuti tikuda mari vakasvika nekuuraya Vamutangadura pavakavhura dho. Saka kufungidzira kwatiri kuita tikufungidzira kuti zvinogona kunge zvine chekuita nemukati memba yavo nekuti Vamutangadura munhu wekuti aityira life yake zvokuti dai mangomuthreaten kuti ndikuda mari yangu aitoburitsa. Saka handifunge kuti zvinhu izvi zvaitika nekuda kwokuti Vamutangadura varamba kuburitsa mari kwete. Zvinogona kunge zvaitika nekuda kwokuti pane munhu akatobhadhara mari kufungidzira munhu akatobhadhara mari akati endai munouraya zvokuti vanhu misheni yavo yanga iri kuuraya. Ndo zvatiri kufungidzira. Pakuunzwa kwataita nekuti nyaya ichiri mumapurisa hapana chatorwa mumba hapana chatorwa. Vanhu ava vangosiya vauraya Vamutangadura vakazotanga kuda kusecha vaitsvaga mari but vanga vatouraya Vamutangadura kudhara. Right, pakunzwa kwataita pari kunzi pane mota 2 dzakasvika papurazi dzichitenderera dzerudzi rweBenz. Pane mudzimai ndofunga achazotaura achauya pano. Pane mudzimai akatodziona kumaraundi 11 ikoko motikari 2 dzinodzi nemumwe murume wakatotarisa anga akadzikisa windo anga apfeka magirasi ari mutsvuku mugiant. Ndomutsananguriro waaita akatombosuspecta kuti mota idzi dzine kutendera kwadzikuita nenguva inoipo panga pavharwa
panga paquiet. Saka dzaigona kuoneka kuti idzi mota mbiri chete idzi. Pakutaura kwaaita ati pane mota mbiri dzakatendera but anozoona dzakazofamba sei. Panga pavharwa time yacho. Zvandingade kutaura inini parizvino ndiri kukumbirisa mutemo dai zvaikwanisika wese anenge abatwa kunzi uyu anoita zvekurobha akabakata pfuti kuti adzoke futi community. Tiri kukanganisa zvikuru, tiri kukanganisa, tiri kutadza nekuti vanhu vari kudzoka vachiita masame cases iwayo. Saka vanhu dai vachienda voregedza kudzoka kuno. Handizive kuti mutongo dai waikwanisa kuti umboita zvakaomarara kuti zvinhu zvakaita sezvizvi zvisarambe zvichidzokora, nekuti tiri kuzoona kuti munhu akarobha akaenda kujeri after 3-4 months adzoka zvikare community. Tikuramba tingodasangana nemacases akadaro. Saka dai zvaikwanisika kumajeri uko vanhu vambomira kudzoka vari uraya vanhu vari kurobha vakapakata futi. Ndobva ndayambira zvekare community kuti dai zvaikwanisika tikange tasvikirwa nemarobhazi tiri pamba. Chekutanga chandinoyambira vecommunity, musatraye kuda kurwisana navo, ndo chekutanga. Chechipiri, usafunga kuti bvuti yana itoigana. Nedzimwe dzenguva zvakanaka kuti tichengetedze upenyu hwedu, tingokomplaya nezvavari kuda. Chechitatu, musavateere kana vachinge vaitonge vakubuda, nekuti unogona kurohwa uchifunga kuti vaenda ivo vange chinge vabuda. Ndo zvimwe zvanda kudaro kuti toregedza kuchengeta mari dzakawanda mudzimba. Ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika. Vanhu tiri kutaura kuti ndaita dhiri kuti ndatengesa mota 30,000 saka ndine mari handina kuzodaizwa. Uri kuudza shamwari izva, usatrust munhu wese unenge uchiudza madhiri ako. Ndo zvimwe zvatoda kuyambira hama neshamwari. Right, vamutangadura munhu anga ane purazi rake rinozivikanwa nemukurumbira. Vanoita zvokuti vanhu vanoenda mafamilies vachiita zvokuchatira ipapo pavhenyu pavo vachiita zvokuita mabirthdays. Vamutangadura munhu zvekare anga ane bhuchari bhawa abatwa, saka vanoita zvokuuraya mombe vachitengesa nyama inenge yakachipa zvikuru. Saka vamutangadura munhu aizikanwa zvakanyanya mukurumbira wake ndokuti aiyanana nevanhu achisimudzira vanhu munyaya dzemabhizinesi. Ndo zvinhu zvavainyanyozikana nazvo kunyanya nyama neshamwari. Saka munhu aizikanwa nemwoyo wakanaka wokusimudzira vechidiki zvekare, because mukatarisa vashandi vake papurazi pavo chete pane more than 1,000 vashandi, more than 1,000. Zvokuti vana vari kukumbirisa kuti leadership ichazovatungamirira after baba vaenda ngaive inonzwisisa zvichemo zvavo, nekuti vamutangadura vaitoti munhu akadzingwa basa nemanagement akadzoka nekusera achona vamutangadura vaigona kunzwanana, otonzwa tsitsi mwoyo wokurera, ototora futi munhu odzoka pabasa. Ende zvekare vanhu vepamutangadura vanozviziva zvandiri kutaura izvi. Vakafirwa kunyange nemubereki wako uchishanda pamutangadura, waipiwa mota, odirwa fiwa, mopiwa chikafu, moenda kunhamo kwenyu, kungava kumusha kungava kupi, kuratidza kuti munhu aigarisana nevashandi nevanhu vekunze futi zvakanaka. Pane mafundraising aiitwa munharaunda emachurches kuti pada kuvakwa chechi, pada kuvakwa chikoro. Vamutangadura vaitocontributa more than 10,000 bricks, pacho more than 200 bags of cement. Saka munhu anga ari munhu akanaka mucommunity. Pamuri ndinganyebe munhu womurume haajajwe, pamuri ndinganyebe. Ngati ini ndazvinzwa kumapast 12 takufonerwa nevanga vatoudzwa kuti kwapinda mbavha. Ndokunga taudzwa kudaro kumapast 12 tazama kufonerana nevamwe tichimutsanawo nevamwe kuti tiwane rubatsiro rwokuti timhanye kuzoona kuti chii chaitika. Kuri kunzi kwarira pfuti, asi tazongokwanisa kuwanawo vatamukaonawo kusvika tazobatana nemwana wavo mukomana abva azondifonerawo ndikati ndazvinzwa asi handisandawanawo kudi wokubuda naye kuti tamhanyawo kumapast 12 kaya aiauyawo nemukadzi wake abva angosvikawo nepamba pangu akati ndauya. Ndikati ndakatomira panze naye totsvagawo kubuda naye, tobva tamhanya tichisvika tabva tapindawo pagedhi, tapindawo mumba tichida kuti tione kuti tapinda nedhoo kuno kuseri. Tichingopinda tatsvaga kuti vari papi, tichibva taona vari murumu yavo yavanorara, asi vanga vatodonha vapasi. Mudzimai wavo ari pavariwo ipapo, asi hapana anga achitaura neumwe, wanga wakangotsimbirana vakadaro. Saka tatongoona blood ichibuda. Chatakwanisa ndechekuti tamhanya kuti titsvage makizi emota kuti tiwane rubatsiro kuti zvatiri kuona vachifema tivamhanyise kuchipatara. Ndo zvatakwanisa kuita, tazowana makiyi papai tichibva tabatirana nevamwe vanga vapo vanga vatatambofonera vayabva vasvika, tabva tatsvayawo kuvasimudza tichibva tamhanyawo navo kuchipatara.
asi tiri munzira kuenda kuchipatara taakutosvika kuti tisvike pachipatara zvabva zvaratidza kuti nguva yavo yanga yatopera. Saka tichisvika pachipatara paya vadzimai vasopinzwa muchipatara vari pawheelchair ndokuzonzwa taakutaurirwa kunzi vadzimai vada kuti vamhanyiswe kuparira Nyato, ndo vazokwanisa kumhanyiswa kuparira Nyato. Chipatara chatataenda ndichemuruwa mapuraivheti aya kwakurungomhanya kwekutsvaga rubatsiro, asi vazomhanyiswa kuparira Nyatwa ndokuzodzoka papayo taakunzwa kunzi aiwa vari nani havana kukuwara zvakanyanya. Asi pano pane vanhu vakawanda zvazvakungotova vamwe vachiwanawo mukana wekuti kana vazokwanisa kukurukurawo navo, asi zvakaita isu pachizoti hatinokwanisa kuwana mukana wekuti tizokurukurawo navo nekuti vanhu vanga vachiwanda plus mapurisa vanga vakuyawo vachivatora vachizotaurawo navo. Saka hatina kuzonyatsonzwa resauti chaichai hazvinyatsobuda kuti chii chazoitika. Tazongoona mapurisa akudzokerayo zvokuti nanhasi tichiri kudawo kutozivawo kubva mune vamwe kuti pazomiswawo sei, pazonzi kudii. Hatina kuziva kuti avhura geti ndiani. Tichisvika kudhore kuno kuseri ndo tasvika futi rakavhurika. Tingati panguva iyoyo hatina zvatanyanya kuzoongorora sevanhu vanga vakumhanya kutarisa munhu ari pasi, taakutsvaga kuti tiwane kumhanya kubatsira kuti awane rubatsiro. Saka zvimwe zvazosara zvaakuongororwa zvinogona zvazoongororwa hazvo nevamwe vakuchizoona kuti apa pagwejenerwa kana paita sei. Hatina zvatazonyanya kuongorora because makuchizonzwawo nevemutemo wemapurisa vakutaura kuti vanhu ngavambomira kupinda titange taita basa redu. Ndinoda kungotaurawo kuti vanhu vatirwadzisa. Sekuru vedu vanga vari muchengeti wemhuri dzakawandisa zvokuti kuenda kwavaita tirikuti tinoshungurudzika, tiri kurwadzirwa nedzimwe mhuri dzatosara dzadziri kuchengetwa through iwo. Saka nanhasi zviri kungotitambudza zvokuti kana misodzi yedu haiperi kuyerera tinenge tichingochema tichichema zve tichichemera nevese vanga vachirarama vari mumaoko mavo. Munhu anga akaunganidza vanhu achivachengeta nekuda kwebasa rake, asi tiri kungoshuvira kuti dai Mwari vakwanisa kuzopawo pfungwa dzakanaka kuvana vacho vakwanisa kusimudza basa semasimudzira vanga vachiti. Isu tava nemakore vanga vakutoraramawo mukati medu imomo tichingoramba tichienda takadaro. Saka tiri kuti tarwadziwa zvikuru, kwete tega asi mhuri zhinji yavanga vachirarama vainayo vakaitakura. Handifunga kuti pana achanyanya kuzvigona zvavanga vachiita. Nguva yatatanga kutaura nevana vanga varimo, sevana vanga vachivhunduka vazotanga kuda kunorangarira pamberi apo vakuita vachirangarira zvimwe zvacho, asi vanga vachiri nekakuvhunduka taimu yatapinda iyo, nekuti zvizhinji vanga vasati vakukwanisa kutsanangura zvakakwana. Kunyanya mwana wavo mukomana mudiki anga arimo, ari kuti anotorwa kumba kwaanorara akatoiwa naye, vakataura naye vanhu vaya. Tanyanya kukura maningi, asi mukomana atisamukewo ari kuenda kuchikoro. Pakuona vachipfuura, asi handina kuziva kuti papfuura iye anga akatarisa here, asi ari kuti atorwa murumu maanga ari akauyiwa naye akanzi tiudze kuti pana pakamira sei, tiudze kuti mari iri paye, akati mari haigari kuno kumba inogara kubasa. Ndopaari kuti iye azotorwa akabudiwa naye panze akanzi rara apa pana gadha. Ndopasiwa akarara vaya vachibva vadzokera mumba, dzokera kwavanga vapfuura baba vacho kuya. Mumashure maizvozvo ari kuti iye azosvodaidzwa panze paanga ari paya, aibva anzi chidzokera kuna mai. Mushure meongororo netsvakiridzo dzataita mukuuya kwaita marobhasa vehukama, vana vengi vachichema vabusiness owner Mr. Mutangadura vanga varimo mumba, vataura ivo vakati vanhu ava vanofanira kunge vari vanhu vekuziva zvokuti mufini mushakabvu vatotaura ivo vakati ndakuzivai. Zvichirezvo maybe ndo zvazoita kuti vabva vapfurwa on spot, zvinorwadza izvihama. Saka toda kuti muvewo mucomment section toti tingaite sei. Recently takaona chiitiko chakadaro pakaitwa maroro aWicknell Chivayo.
vakarobho zvakare zvinhu zvinorwadza. Saka toda kuti mupo pfungwa dzenyu kuti zvingaitwe sei kuti mabusiness persons edu ave protected. Aiwa, yambiro ndenyu. Uye mucomment section mupe pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to World Trend so that whenever we post latest news, automatically you'll be updated. See you next time.